ini ndinonzi Semu ndobva kumabvuku uku. Ndakauya Sunday panapa. Ndikaprofitwa nenyaya yemaperfume andainzi ndakaba kubasa. But maperfume anakuwanikwa mbegi makwera. Akawanikwa mbegi mangu alipo tu Prophet. But ina ndachandi kuziwa. Asi ndikangenda toisirwa mu mbegi mangu na gadi na manager pabasa. Vanhu vaitita zvavo zvekudana pabasa apa, saka iwo aifunga kuti pamwe ndaiziva. Pawakafamba uchitsvaga vanhu vakafunga kuti wakavaona, but havazi so sure, but vari kuti just in case regedza tigare taita kuti basa ripere. Ndosaka wakaisirwa perfume bag, wakubuda ukanzi waba izvozvi basa riri suppose kupera. Ndopo pandakadaidzwa kuti ndakaenda kuningine kuhearing. Pandakasvika pakambani 8 dzakazoshanda apo. Ndikasvika ndikamira zvangu. Ndobva ndaita mahwekwe nabosi. Ndiri kuda kuti pauri kuenda kuhearing usaende wakatsvaga gweta, nekuti gweta rako ndimweya mutsvene. No need for a lawyer. Ndotenda prophet. Ndotenda prophet. The Holy Spirit is your advocate. Ndotenda prophet. Bosi ndobva ndawatsanangurira ndikati inini ndakaprofitwa gadi wechikadzi uyu na manager vatigadzira nyaya. Ndikandikudza kuti ndoiwina sei nyaya. Wagara murungu anokufarira muridzi wekambani. So ndoda kuti uende pahearing. Defense yako unoskoti. Ndakanonoka kupedza basa, ndakavarayirwa. Ndobva ndaona manager na guard vakarara mutoilet. Taura sekunge wakavaona. Manager ndopakabva ivo ndobva aenda kwakaenda. Ndobva anotarisa pakamera. After 1 hour ndobva adzoka kudaro. Akandiudza mangwana uye kubasa kuti amangwana chitatu udzokere pabasa. Saka nhasiwo ndokutonzwa kutozwa kuti gadhi uye ndingine manager uye wamiswa basa. Uyu gadhi wechikadzi uyu ameno zvakutoitwa nekambani yake. Kuda kuti zvatodhakwe. Here we solve your issues. Hakuna mushonga unonamira pasina chironda. Ndiri kukupa sondo rino. Next week by Sunday unonga wadzokera pabasa. Ndotenda prophet. Chenda ako unogara.